Right vazukuru wangu ka inini ka dzimenyaya mukandona ndakanyarara ndine ndichitochika kutotaura shuwa ndine ndichitochika kutoti manje ndikazotaura vazukuru vanozozvigamuchira sei especially kana dziri nyaya dzinenge dzaitwa nevanhu vanonzi vanhu vamwari handiti vanonzi mafundisi vatungamiriri vezvemweya nyaya dzikange dzichiitika ikoko ka ndinongoti ndokomenda ndorega ndotaura pandinozongoti ha vazukuru vangu navo saka regaditaure so inzwa ka kana wanga usati wasubscribe to this channel muzukuru ka I kindly ask you to please subscribe to this channel also don't forget to hit a notification bell rako kuti pega pega pandino uploada video ka unombo watoziviswa thanks very much kuna vanoramba vachisupporta basa handiti thank you so much right inzwa yaka vazukuru inzwa imwe ndinzwisise ndatiwo ndichitendererawo matinoswira tichitenderera mumastreet esocial media dhuma dhuma naapostle Casper right apostle Casper ndofunga vazhinji munovaziva mazuva akaperawo ndovaive kumbotuka mudzimai wavo zvinonyasira vachitaura zvinonyasira vakatozviitira pasocial media right ivo vaya kutonzi mufundisi avo vari bhizi kutaurawo zvavako vachitaura sekuziva kwenyu prophet J Israel handiti mufundisi vaya futi vari uko kundofunga vari kupi KZN ya KwaZulu Natal South Africa I think ndokwavanofanira vari so J Israel sekuziva kwenyu ka is exposing according to him is exposing mafundisi asingashandiswi namwari handiti so zvaari kuexposa mafundisi asingashandiswe namwari kana kuti vari ku ndizvozvo rega nditi vasingashandiswa namwari apostle Casper vazosvikawo pavazotaurawo vachiti aiwa ka iwewo J Israel iwewe ka wakazotendeuka rini hanzi wakazotendeuka rini J Israel unoziva mwari iwewe why is it you are bashing mafundisi ese uri kungotaura negative things about all other prophets and pastors why hanzi hautombonamati hanzi hauna kana kutombotendeuka so hauna kana hana kana right yekunge ari anotaura kuti mamafundisi zvavari kuita zvisi right so handisi kuda kuzitaura zvakanyanya unozoti hanzi touch not my anointed one so isusu tinozotya kuti tizoti akazodzwa chaiye neasina ndeupi imi sevazukuru vangu ndimunotondiudza handiti right nyaya yandiri kuda kuti ndinyanyotaura ndeyekuti zvinoitirweiko mafundisi ndiwo atinotarisira kuti kana vachiita zvinhu zvavo vaite nechiremera why is it nowadays pageneration yedu mafundisi vareruka aindinototi vareruka vareruka to an extent yekuti nyaya dzavo vakudzitaurira papublic vanouya pasocial media zvichiri zvecheche here izvi kana zvatova zvimwe hainini chinhu chinonzi wisdom kuvazukuru vangu vechifundisi ka hainini handichachioni inini hangu sekuru because indaifunga kuti zvoni sezvavari vemudanga rimwe chete ka havafaniri kutungana kana vakada kutungana ka ngavazviite kuprivate not kuti vauya vachiratidza nyika yese kuti uyu fokoro yake uyu fokoro hameno maonero wangu ini handifunge kuti zvinofanira zvichidaro so imisi vazukuru vangu ndimunondiudza kuti munhu what do you think nemafundisi ari kuuya papublic achitukana munovatorawo sei mafundisi vanotukana papublic imi ndimi vazukuru vangu ndimunondiudza kuti zvinofamba sei handiti ndochandangoti ndiuye nacho ndichingokuzivisai kuti ndozviri kudi ndozviri kuitika munyika umu mafundisi vari kudi mufundisi apostle Casper vari kutuka kana kuti vanga vachituka J Israel handiti what do you think vazukuru uyai titaurirane kumacomments thanks very much kuna vanoramba vachicomenta handiti malike enyu futi tinomada much love